pane zvitsotsi unza mazo unza mukaka daita iponeswa nezvinhu varomba havangapone but evangeri radiri kuparidza whether rich or poor you can get saved haisi huku yako inoita kuti upenyu ushanduke haasi mazai dai vanhu vaipona nemazai rekwaivhinzi dai vasina nhamo anoshanda kwaari kuvaira nekristu I'm going to go to the house.